Ndakaudza vanhu kuti kuchechi kwedu kunofaya. Mutaurire kuti kunofaya. God loves you so much. Makadi mama. Ndipandaka makadiwo mfundisi. Ndiri kufara ini. Ndiri kufara. Kwakadi kwamabva. Aya, kutsvene zvako. Mabva kupi? Ndabva kuMbare asi kuMbare. South Africa. Munobva South Africa? Ndinogara kuMbare ndogara muMbare ndabva kuSouth Africa. Huh? Ndati ndobva kuMbare ndopandabva asi ndogara kuSouth Africa. Oh. Zvanzi kuika kaizvi? Isinotoshaka Katiyo. Do you know any area inonzi Katiyo, something like that? Chitiyo ndogara muna Chitiyo. Chitiyo. Yeah. Can I do some serious stuff here? Now listen to me, mama. Chekutanga ndoda kuti ndikubatsirei. Ndizvo zvomufundisi. Nekuti ndaoneswa. Kungotenga ufeni muisa feniko. Uomera mari. Okay. Ukaona makeup, ayo isaipa mushini wangu. Mushini ndo wakakosha kupfuura. Ukaona makeup dzinoitwa nevanhu vari uko. Vachishaya kana mari yekutenga feni yekuti vafefeterwe. And the church dayatenga. Church ngaitiitire. Kudhara ikoko. Isu tisu church yacho tozviitira tega. Now mama, ndiri kuoneswa ini paine nhamo yandiri kuoneswa. Makanga muri parufu ere? Ndakaya parufu, ndakaya nenyara yerufu. Ndo nyaya makafambira. Ndio nyaya ndakafambira. Handradzi yenyu yakashaika. Ndizvo. Can I do some serious stuff? Makasununga kutaura neni zvenyu? Ndakasununga kamusungu. Are you sure mama? Ndakasununga. Now ndaoneswa in the realm of the spirit kushaika kwakaita handradzi yenyu imi makanga muri kuSouth Africa. Ndizvo zvomufundisi. Shungu dzenyu dzaida kuti muuye asati avigwa. Ndizvo zvomufundisi. Ndizvo. Ndizvo. Vandobva ndaona inini pane chigumbu chaminacho. Ndizvo zvomufundisi. Nokuti imi muri kufila kuti pakarashwa kuvigwa kwakaita munhu musati masvika. Ndizvo. Nokuti ndatarisa date iri padandauza kuti zvinorevei. What is 11 January? 11 January ndopavakashaika. Ndopavakashaya. And what is 13 January? Ndopandakasvika. Ndopamakasvika. But makasvika atovigwa kudhara. Ndakasvika. Can I do some serious stuff here? Now I want you to listen to this prophecy now. Dambudziko raminaro nderekuti makangoita kunzwa nekuti makanga musipo pazvakaitika. Ndizvo. Kutaurwa kwazvo zvinonzi yakangodonha. Asi munhu waita zvekurutsa because aita zvehwawa. Ndizvo. Ndokubva atanga kurutsa kusvikira akazodonha. Ndokuendeswa kuchipatara. Pane time yaanga akaiswa paoxygen. Yes. Now ari paoxygen ipapo pane vamwe vari kutaura vachiti hanzi aiedza kushama muromo achida kutaura something like that. Ndizvo zvomufundisi. Kwozoitawo vamwe vari kuti akavigwa achibuda ziya. Ndizvo zvomufundisi. Ndizvo. Now listen to this now. Imimi dambudziko riripo nderekuti muri kushamisika nokuti ndiri kuona madzibaba enyu mazhinji akafa. Ndizvo zvomufundisi. Kureva kuti masara muri vana. So paimhanywa kunzi mwana avigwa uyu. Asi pane mumwe mwana wandiri kuona mwana wokwaba munini. Hanzvadzi yenyu. Ndo yaimira yaita zvese. But ndiri kuoneswa futi ndo yamakagumbukira kai. Ndizvo. Now, anonzi Patricia ndiye. Ndini ndo zita rangu. You are Patricia. Ndizvo. And who is Jay? Jay is my son. And who is Queen? My daughter. Amen. Now listen to me now. Amen. Chekutanga muri kutsamwira yenyu munhu asina mhosva. Nokuti ndada kutanga kunyeya, kutanga kutarisa kuti vanhu vaiti kudii. Pamaifona muri kuSouth Africa. Muchiti timirire kuti ndisvike. Indokubvunzai mibvunzo iri very simple. Ndozokuudzai zvichataura vanhu. All right. Now pamakanzwa nhamo mune mari yamakatumira here? Aiwa ndina maiti muchaseita sei? Ndanga ndichiti ndinouya bosi ndine mari yanga ndakabhadharwa kubasa ndichiti ndinouya. Okay. Ndine mari yandina. Kureva kuti imi hamuna mari yamakatumira. Handina mari yandakatumira. Maizoda kubvisa masvika. Mari yanga yapinda. Saka ndada kuti ndione matumiro andinoita pakashayika musi weSunday ndandiri kuchechi.
ndozvakaitika. Ora inoda kubatsirei kunyewa kwamaita. Okay. Chiri kusaka vanhu vakunyenyei kuti hamuna kutumira mari izvi. Handizvozvo. Nokuti vanhu kuno vaiti mapepa anofambiswa nemari. Okay. Saka imaiti ndimirirei. Vadai makati ndimirirei asi fanotengai box nemari iyi. Dai makamirirwa. Okay. Ndiri kukugadzirisai. Handizvozvo. Now, ndobva ndaoneswa inini communication yamakanga muchiita nehanzvadzi yenyu kazhinji yave yekuti maisenda voice note. Am I correct? Handizvozvo. Saka pane time yamakasenda voice note muchida kuti akumirirei kuti avige. From there anozokupindurai. Makangoona maakublutikwa. Now mazosvika, can I do some serious stuff here? Now mazosvika kuno makazotaura naye akati sorry zvenyu. I was busy. Ndanga ndisina time yekuteerera maaudio. Handizvozvo akataura chaizvo. Now, chero dai makanga murimi, makanga muri kuno kuZimbabwe, kuine hanzvadziwo yakanga ichitindimirirei, asi isina zvayatumira. Murimi makanga muchimhanya kutsvaka kufambisa mapepa, because there was some lot of complications that I'm seeing at that funeral. Nokuti ndiri kutanga kuoneswa vekereke yemaMuslim. Am I correct? Can I do some serious stuff here? Demonstrating the prophetic martial arts par excellence. Now listen to me, mama. Zvakawanda zviripo. Saka ndodobva ndataurira vamwe vanhu nyaya inonzi voice note. Ini ndirisaini voice note handidi. Personally. Voice note rinonetsa pakuti unofana kuriteerera uri paside. Pasina munhu aripo. Uine ma-ear phones. Ndati iye. Wow. But mama, sonongokai zvenyu. Alright, zvakanaka. Chenesai moyo wenyu. Alright. Hanzvadzi yenyu yakafanira rufu rwaMwari. Amen. Wedoro. Amen. Ndo wakamukwadza. Amen. Ana akamuroya. Amen. Big Sunday. Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday service na Prophet Tifredi Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry. Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.